Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pokello oramba kudyirwa musaga. There is a video iri kutenderera pasocial media. Pokello akagara naEmmerson Junior Mngangagwa vari kubhawa vachitonakirwa zvavo vachiita kubatana batana guys. Kana muchida video mukaritsvaga munoriwana, munorimirira muritarise kwekupedzisira munoriona vachinakirwa vachibatana zvavo. Asi vanhu vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa Pokello nyange waramba zvako kudyirwa musaga, asi problem yako ndeyekuti iwewe unongodiwa chete kana iri nyaya yelula lula, because vanga vari mubhawa. Saka vanhu vanga vachidedzera kuti iwewe uriwe mubhawa, uri munhu wake wekuti anongodya chete okusiya, because musakanganwa kuti Pokello kana kuchibuda family yaAD haabudiswe Pokello, panobudiswa mumwe mukadzi munongoziva mega. Emmerson Junior Mngangagwa ane mumwe mukadzi, asi pane nyaya dzakambotenderera zvinzi Pokello abisirwa mari naEmmerson Junior. Saka I don't know guys kuti which one is which, asi munhu aita kuti tizive zvese izvi ndiseWicknell naye angariko kubhawa ikoko achinakirwawo. Sakawo naye anga achitorawo mapictures, achitorawo mavidhio nefoni yake. Ipapo pakuzotora mavidhio nefoni yake ndipo paabatanidzana naED Junior Mngangagwa naPokello vakatogara zvavo nemamwe mapictures vachitamba vachibatana vachinakirwa guys. Saka vanhu vabvunza kuti which one is which. Vamwe vanhu vadedza kuti aiwa siyanai naPokello, Pokello ari kudya mari, muda kuti aita sei nyange achidyirwa zvake musaga. Asi vamwe vari kuti aiwa aramba kudyirwa musaga because onai zvaita zvaburitswa pachena. Mavhi 11 taona aburitswa naSir wedu munomuziva face wedu wekuba gold too much uyu anonzi Wicknell, anobuda nemota dzakawanda achitenderera pasocial media achitenga dzimwe mota too much. Ane mota dzakanaka zvisingaitewo kutizwa nemukadzi uyu. See you. Thank you so much guys.